Ndatondicheka apa anga akatoisa tawel paside apa achitobuda ropa rakatozara hembe yese. Makadi muri ya Zimbabwe kwese kwa mungadai muri kana kareke kutanga kusvika pano chibwango subscribe kulike kukomenta nekushare. Ndini wenyu Mr. Spanner ndakuinzira nyaya dziri kuitika munyika yedu ya Zimbabwe. Nyaya ndakakubatira inyaya yakaitika kuMeborine kumaZambezi floods. Pane video remwana rakatendera nezuro pa social media. Mwana ari form 3 ainzi apindira vanhu achida kurobha ndokubva vachekana nemapanga. Asi information yakafamba nezuro yaita sekuti mwana uyu akabatana na maid wepapa pavo ndokubva vaba mari asi zvakazobatwa. But tichizotsvakurudza tazoona kuti no kunyepa nyaya iyoyo ndeye kunyepa. Chokwadi ndechekuti munhu uyu akangopindira vanhu, mwana zveshuwa ari form 3 akangopinda mumba ndokubva asangana nelodja repamba paakasvika. Lodja atori munyowani zvekuti mwana uyu munzvimbo anotozikanwa but mulodja uyu haazive mwana uyu. Saka pavakasangana mupaseji vakarwisana ndokubva musikana uyu atochekwa pahuro. Ndokubva mwana uyu aona kuti ndakurirwa ndokubva atiza akapinda mumba nekuti musikana anga akushedzera vanhu kuti uyai mundibatsire. Paakangoona kuti vanhu vanenge vakuya kuzoyeupa musikana uyu akabva atiza ndokubva apinda mumba ndokubva anohwanda kuseri kwesofa. Saka ndichakusiyai muchiteerera video remunhu anga aripo anova akazoyeupa musikana uyu kusvika vazofonera mapurisa kusvika mukomana abatwa. Ndinokutendai nekuramba muchititsigira pano pachirongwa. Love you all. Tiri kuMeborine kunonzi kuMeborine kumaZambezi floods. So ndingangoti ndanditori padheni ndikangoti rega nditese ndibude because tape yangu iri kuseri ndingangoti flat rakatarisana nepadheni pandinogara ini. So ndichitonobudirawo zvangu ndakatongonzwa munhu achitase achitotanga achitochema achitoti mbavha. So pandangonzwa kuti mbavha ndava ndatongosiya bhaketi rangu ndatomhanya ikoko ndichitonoona kuti chii chiri kuitika. So ndichisvika musikana uyu ndichisvika unomira pasi yaidzika masteps achitomhanya. So achisvika pasi achitanzi chii anzi mbao mune munhu mune munhu. Ndatondicheka apa anga akatoisa tawel paside apa achitobuda ropa rakatozara hembe yese. Ndichitoti mune munhu munomuziva here? Anzi handimuzive. Ndikati kwapita sei? Anzi handisomboziva tangoiri kana tasangana nemunhu saka tazorwisana saazondicheka pahuro apa alright. Sobva tamhanya pamba pacho tanokiya screen papaine kiya nga iripo patangonokiya screen takiya screen patatanga kuchionesana nevamwe vanga varipo vangowanda anzi angatifonere polisi because pakadai so tikada kupinda tega munhu yane banga. Saka you never know. Ngatifonere polisi bva yafonerwa tamirira polisi bva yauya Meborine police. Saka polisi yauya Meborine police vakatosvikawo nekubvunzawo zvanga zvaitika tobva vaudzwa zvanga zvakaitika. Saka vakatotyawo kuti tikapinda muka mune zvinhu zvataurwa izvi kunzi munhu yacheka munhu arimo mboma atopindira munhu vakaipa. So vakanofonera futi nemategas tobva dzauya tobva tikacheka key neaxo tapinda mukati. So I was there takapinda mukati tikasecha matoilets marooms and 2 mabedrooms revanhu vepamba ipapo. But vanhu vepamba ipapo vanolodgesa because uyu akavekuchekwa uyu ilodja remumba umu. So vanolodgesa musikana uyu munyowani wokuno kwacho maybe haatona kana mantha atotanga kulodja umu. So vacho vanomulodgesa vanga vabuda makuseni ofichi ndo vanozivana nevanhu vepaarea. Saka vanga vabuda makuseni yayo. So angangosara rega. So tichipinda tichitsvaga takatsvaga marooms ese yake room yake takatsvaga tikapinda murooms ava dzese dzanga dzangovhurika tikangotsvaga tikashaya. Saka patakazo tashaya munhu apa munhu ndingamuona kupa apa tatanga timbotanga uchipusha zvinhu dining room. Saka pakupusha zvinhu paya takatopusha futi patakatomboshaya futi. Then nezvimaketeni zvihombe nebox rari kuseri ndipo patakazosvika ikoko mudhara wedu watanga tinaye muarea vanoti respected mudhara wedu wemuarea ndiye akazototi munhu ari panapa. Mupurisa chizotonodai so tangoti kuka futi kuti usatombosunge pauri apa. Saka tatoti mhene chimwe chinhu chataona kana mumwe munhu mhondi cheche. Chokwadi vachingobuda daiso vachivhura daiso pachitobuda mufana wedu isusu vemumareni medu anonzi Junior. So
kuti junior form 3 anodza paPrince Edward. Tikatoshamisika takatobata mabaseball stick chipa takatosiya pasi tikapererwa tikashaya pauta kumana ko junior wapindwa nei washaya futi uri mwana wechikoro but chizhinji zvokuti pinda mbamo vanhu kuda kubira vanhu akabuda junior akaiswa cheni vanhu vakasiya vachidedzera kuti ko chii why junior why ndokutorwa akaitawo vanhu vachingopopota vatobuda ndobva atorwa obva aenda kupolisi. Tunzwa kuti junior akarwa 25 makore ndizvo inini ndingakunyeperai. Inini kunzwa kwandakaita izvo zvandombozvinzwa asi kunzwa kwandakaita ndichibvunzawo mai vekubirwa wacho vakanga vachiti ivo lawyer estate right ngaatongerwa achiita sei achibva kumba kwavo. Then lawyer racho rakazonochinja statement kuti anochi kuti aende kumba uku kwakabira futi vanhu kwakatadzira nevana azviite vanenge vachionana saka zviite so anzi akazonotsvagirwawo kune vana vasungwa ndokwainzi kwakaenda.